ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu topatinoona kana sekuru wedu kazwe muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rane mwezuva tirimo muchirongwa another level tiri kuramba tichitsvanya accelerata tiri paprogramu iyo nekuti ndime makati tiitireiwo programu iyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini mangu? Nyapila ojani shumba. Ayo ndiri bozo kuti. Hayi nyakubona. Yes. Sanibona nimuli yaZimbabwe ayisihlangana njalo phela kuhlelo another level nthemba liyabona ukuthi siku another level ngoba phela nathi sesilomuntu wesifazane siyakwazi ukuthi abaningi bakhona ngamadoda abahlabelayo kodwa phela hayi bakhona eZimbabwe abahlabelayo abangabesifazane. Igama lami nguThando intombazana ingeyaboncinci. Tiri kumbomanya nemadzimai. Yes. Because ndakatanyanya kuwandira kunevechirume asi vasati vazvizivisa zita muimbi kana uri muvaki unozikanwa nekuhaka muimbi anozikanwa nekuita nekuimba. Ndinonyanya kudakaira kuti machembere ndimika muno aiwa asi shupa kusati vataura ini ndinodaka kerudo because ndinonzi Thando muthando kake kuti kumagumo erudo kake kana ndinakidza rudo runoenda neage isusu hatisina rudo tasarwa necare kumba kuti mutange rudo kuti zvitange plus nasi ngatisiyei kwavari vachiuze zvavanoda kutiitira. Machembere dimika munotsvaire nzira dimika makasunge munzira dimika munokomborera unzitoera mdzimudzoka oinde mdzimudzoka unzitoera zvokuimba haisi part of me saka tofunga ndingati kukanganisa ikapokenyu kakaita rubbish ndinokaziva nechida kunyatsodaira but ndavadziva. aiwa muimba tinai anozvizivisa kuti ndiani. Regedzai timupe mukana asi tisati tamupa mukana wekuimba regai timbotanga nevhidhiyo rake. Chandipa nditure aya mashoko ndiwo rudo rwaunondipa kubva zuva rekutanga chiteerera chizvitora chichengete mumwoyo mako mwene. Makadi muri yeZimbabwe makadi pasi rese. Zita rangu ndinoitwa Diana Samkange. Vamwe vanondiziva ndichinzi MANGWENYA. Ndo mutupo ndo remadunhurirwa kana tobata rumbira sana kunyambira. Ndinobva kwaZvimba Marsh West. Ndiri amai vane vana vaviri. Ndakakurira kukuwadzana ndakadzidza kukuwadzana ndikazoenda Queen Elizabeth Girls High School ndikazoendawo kuZimbabwe College of Music kusvikawo patiri nhasi. Ndiri gwenyambira, ndiri murimi, ndiri herbalist, ndiri mai, ndiri sisi, zvese maalbums. Ndine maalbums mashanu. Rekutanga rinonzi kumagumo erudo, rechipiri rinonzi My First Diary, rechitatu rinoitwa iro kumaziva ndadzoka, rechina rinonzi iro Kwaedza, rechishanu rinonzi iro Tovera mudzimudzoka. Saka atova 6 nekuti rimwe racho rinonzi Gungwa Ndiyeresi randakarelisa last year muna October. Ma-collaborations ndashanda nevaimbi vakasiyana siyana vakawanda, vamwe vacho vanhu vakuru vane mazita avo ane madunhurirwa. Ndakamboitawo mashows nema-collaborations nana Ringo Madlingozi. I have worked na Dr. Oliver Mtukudzi the late
ndakagurumawo nekufundiswa zvemimanzi naMr Tanga wepasando. Ndiri munhu ainakidzwawo nemabasa asisi chioniso marairi the late. Ndinotarisawo zvizhinji chaizvo art yamuchembere ambuya Stella Chiwishi. Ndo vanhu vanoita kuti music yangu ndifile kukurudzirwa kuinspire. So ndo vanhu vandinotarisa ise muimbi. Ndane makore 15 ndiri music industry. Kubva ndichiri mwana ndichiri kuchikoro ndakatanga ndichimba nechikwata che2BG yakanga iri an urban grooves outfit. Nguva yeurban grooves tikazoti fambe tikauya kuafro jazz, tikabva kuafro jazz iko zvino takuimba nziyo dzatinoti dzepasi, nziyo dzechikaranga, nziyo dzeivhu dzinova idzo dzine zvekuita netsika nemagariro, nziyo dzembira dzeZimbabwe. Ndopatasvika musora nhasi. Hongu mune Zimbabwe muri kuinzwa nhau yatinayo nhasi tine haranga ndizvo tinawo machembere aiwa rinotendwa. Makapinda sei mumusic industry? Music industry takazvitanga sekutaura kwandaita ndaiva kuchikoro. Zvandaiva kuchikoro ndaiva nemasawira ezera rangu nguva iyoyo vakanga vakutoimba vaine mukurumbira kare. Ndo vakati asiwe uri kutambisa chipo iwe, uya timbodzwa kuti unoimba sei. Kubva pandakatotanga kuimba songo yangu yekutanga ndo yakabva yatotekeshera nenyika ikabva yatoenda. Ndo songo yakaita kuti ndipindewo kunyange mumanominees eZimbabwe Music Awards 2006 ndanga ndichitori mwana wechikoro. Songo inonzi Chitsidzo. Kunyange zviwoma sei ndichamirira handinetiba. Ndo songo yakanga iri yekutanga yakazoforera dzimwe dzese dzamunonzwa dzinofarirwa nevanhu. Muli yeZimbabwe sikuhlelo another level sihamba phela le ntombazana ehlabela phela ingoma yaqalisa ngengoma leziyana ngithemba abaningi liyazazi kumagumo erulo eziningi zakhona ngithemba liyamuzwa liyambona kodwa phela uthi uqalisena esesikolo esesengumntwana omncane ehlabela lo ngama groups lokana ukuthi umuntu vele kuyakuvele kusegazini siyisipho kufikela la namhlanje uhlabela ingoma yahlanganisa uthezethando aphinda ahlabele phela ezethu phela njengabantu beZimbabwe abantu abamunyama limbone nje vele uyashaya noma izingoma leziyana zokuthi abantu ndingamangala ukuthi kanti kungenzakala yini abaningi siyabazi ukuthi liyanyeka ngesintu sethu kodwa yena hayi uyasihlabelela ingoma eziningi ufeature lama-artist amaningi ayazakalayo. Lingakhangela ugrumo labo ngabo Tanga wakosando waphinda wathi labo Oliver Mthukudzi khathesi ulamaningi ngacheka amavidiyo yakhona ngithemba abangamaziyo esindebeleni nguDiana Samkange lingacheka noma ku-YouTube ugcwele ukhona yahlabela ingoma zakhe ziyakhala. Zvakaoma sei kuve muimbi wechidzimai muZimbabwe? Kuva muimbi wechidzimai muZimbabwe kana kuti pasi rese zvinhu zvine machallenges azvinouya nazvo. Chekutanga music industry inotouya nemachallenge ekuti hatipiwe equal opportunity when it comes to ma-performances or ma-platforms mahombe seanoridzwa nevanhu vechirume vanoimba. Tinenge tichingonzi madzimai hamufaniri kutungamira mberi kana kuti pachine nyaya yestereotype yekungofungidzirwa kunzi magitare kana kuti zvemimhanzi zvine chekuita neurombe. Ndinoona pfungwa idzodzo dzichirimo muvanhu asi vanhu vanofanira kuziva kuti macareers zvakambofanana nekariya yeudhokotera, zvakambofanana nekariya kunyange yeunesi yeuticha, nekuti tunoita zvinhu zvinosimudzira mweya yevamwe vanhu kuburikidza nezvipo zvatinazvo zvatakapiwa naMwari naMusikavani zvinouyawo kubva mumadzinza atinobva. Saka ndinoona ndo dambudziko hombe ratinosangana naro sevaimbi vechikadzi, nyaya yekutambirwa musociety. Unochizoti wati fambe kana kuti mbiri yazoti endei, vanhu ndo pavanozonyatsoda kutanga kunzwisisa kuti zveshuwa zvinenge zvine nhoroondo nekuti vanenge vaona jeni yawafamba hazvifanira kunge zvakaoma kudaro semuimbi wechidzimai.
tochiongorora panziyo dzamakaridza ndekapi kambo kamunoona kakatambirwa zvikurusa neveruzhinji uyezve ndekapi kambo kamunoti nyangwe zvazvo kasina kutambirwa kana kuti kakatambirwa ndo best song yenyu? Ini semuimbi semunyori sakompoza dzimwe nguva munotoona kuti masong handofarira kana kuti handaifunga kuti ndo achadiwa nevanhu handiwo akazonodiwa nevanhu. Panyaya yekutambirika kwemasongs nemanumbers panoti metse handitoti ndizive kuti ipi yakaita manumbers o yakadiwa nevanhu kazhinji. Kumagumo erudo yakatambirwa chaizvo nevanhu. Amunambogara makaimba kaizvo? Asi maramba ukaimba. Ndachiti kandozoimba kupedzisira. Chitokaimba. Inonzi save the best for last. Tingazokakanganwa gare makaimba. Magumo erudo ndinoshuvira tisasvika kumagumo erudo ndinoshuvira tisasvike nekuti rudo ndiro rwandinoda kusvikira ndaoma. Magumo erudo ndinoshuvira tisasvika kumagumo erudo ndinoshuvira tisasvike kumagumo. Chii chakakupai kuimba kamwika kaka? Unoimba uchiona nezvinenge zvichiitika. Ropa rwasvika kumagumo ere? Unenge uchiti haudi kusvika kumagumo erudo. Kumagumo erudo ndokuyo ukatiita kuzotukana ndosaka wanga usingadai ndosaka ndokunonzi kumagumo kumapena kwerudo. Hatidi kusvika ikoko toda kungoramba riri zenda nakuenda. Ndozvatinenge tichitaura pachinhu ichocho. Aha, ndaukati yangu muri kutaura maererano nenziyo dzakatambirwa uye zvinhu dzamunoti aka ndokamunofarira. Iyo yacho yandakatangisisa yaidiwa nevanhu panguva yacho iyoyo yeEben Blues yandataura yandakaita nechikwata cheTubich inonzi iyo chidzidzo. Pari zvino vanhu vari kufarirawo dzakawanda dzandinoita dzechivanhu, saka zvaakunetsa kunyatsoda kuti utarise kuti masongs anodiwa ndeyaDiana here kana kuti ndaamangwenya. Asi ndikuona sekuti masongs anoimbwa namangwenya ndo anenge ari kutambirika echivanhu, nekuti tiri panguva yekuti vanhu are slowly going back kudzinde kumaroots avo avakabva. Saka isusu vaimbi kana kuti munhu anoteererwa nevanhu tisu vatumwa vari kunzidzosera izvinhu pakutanga, nekuti izwi renyu ndorunonzwikwa nevazhinji. Tiri panhau dzechivanhu mati muri herbalist, nyatsotsanangura munosvikirwa here kana kuti kungorapa? Ndosvika ndega shupa. Zvazvinoita ndezvekudai. Kuchivanhu kune zvinosiyana siyana zvinoitika. Vamwe vane zvipo zvemadzidza sekutaura kwandaita. Vamwe vane midzimu yavanenge vainayo yemumamisha, yemumatunhu kana kuti yenyika. Handiti? Asi ini ndinowanzokurudzira kuti kana mhepo idzi dziripo handiwe unozvitaura kuti ini ndine mhepo yakati kwete. Vanhu ndo vanokusimudza, vanhu ndo vanokupa ruremekedzo rwaunodhiseva. Saka inini manje mabvunza panyaya yemaherbs, ndine ruzivo rwakanyanya chaizvo maererano nemishonga yechivanhu kana kuti mishonga yaishandiswa makare kare. Ndine knowledge yandinayo kuburikidza nekufundiswawo nevaindifundisawo paukama vakararamawo kare, kuburikidzawo netsvakiridzo yandinenge ndichiitawo kunyange mumasawira. Handiwanzoda kudzika ndichitaura nyaya dzekusvikirwa kana kudii. Aiwa ayo matare kuti mazouyo semasawira tinokurukura, asi nhasi tombomira zvedu nebasa remaoko rinova rekuimba nayo mishonga yemakwenzi echivanhu. Mhuri yeZimbabwe silaye phela usisi lapha uthi hayi yena uyahlabela kusukela kudala, ephinde njalo enguherbalist, uyakwanisa ukusebenzisa imithi engabe ngeyokulapha izinto eziningi, uthi into laye akhula efundiswa, ephinde ebona labanye abakwenzayo kodwa into ayaziyo kakhulu. Singazi phela endabeni leyana siyakwazi ukuthi abaningi lingafuna ukuba kwazi ukuthi hayi sakuyafikelwa yini ngoba nje ngumuntu ohlabe
uhlabela ingoma zesintu kakhulu and ngendlela yenza ngayo abantu lilembuzo eminingi uthi hayi phela lapha hothi sike siyenze lokho elikwaziyo yena enguDiana hayi khona engumangwenya kakhulu hayi okunye ngithemba lizokuzwa ngokuhamba kwesikhathi. Ndinozisa vakawanda vanoti neshamba unofarira zvechivanhu wongu papa ndirambe nekuti ndiri munhu mutema naizvozvo ndinoda rudzi rwangu asi chandingade kukuzivisa zvakare ndechekuti ndaedza zvikuru kunge ndichitaura nemagospel artist ndichitanga regai ndinange pana fungisai zvakava pano ndakataura naye akati inini zvemavidhiyo zvekuburitswa handidi togumira ipapo ndokubva ndataura zvakare nababa Charamba vaingoti ndakabatikana mhinduro yandakakwanisa kuwana ipapo ndeyekuti havasi kuda naizvozvo mutiregerere isusu veDrewmas Media nekuti tinenge tichida kuti vaimbi venyu vamunoda vange vachiuya paplatform ino tichitaura navo ndosaka ndichiti hangu ndoda chivanhu nekuti wese muimbi anotoimba zvechivanhu ukataura naye aiwa anotaura kuti I'm very much prepared saka sando dzenyu kune magospel artist anogona kunge akateerera panguva ino aiwa tina kukudzingai tinokudai chose anenge achifungidzira kuti anoda kuuya pachirongwa another level makasununguka kuti bata panhamba dzedu dzamuri kuona pachivhitivhiti todzoka muno munyaya yedu yatiinayo pazuva ranhasi tingati isusu nziyo dzenyu imimi Diana tingati aimba zverudo. Diana anoimba zverudo nezvimwewo zvekusanganisira zvinoitika in the modern day yevanhu vechidiki vese kana kuti vanhu vamwe vanofarirawo mumwe musambo isiri yechipano. Mangwenya uchizonomira ari kubazi rekuimba nziyo dzepasi, nziyo dzevhu, nziyo dzekuita netsika nemagariro nemhepo dziri muZimbabwe. Tochiongorora local artists, musicians, ndevapi vamunoti ava ndinovafarira maitiro avanoita kana angave maimbiro maridziro avanoita amungati ndo local artists amunoyemurawo? Andinoyemurawo. Varipo vane chitsama vakawanda chaizvo. Ndombobata hangu semunhu anoteerera mumanzi akasiyana siyana. Handiwanzoda kubva ndati ndinoimba dzembira saka ndototeerera zvembira chete. Ini I'm an all rounder. Ndinofarira Shingisai Sulu, ndinofarira Winky D, ndinofarira Mbuya Stella Chiweshi sekutaura kwandamboita. Ndinofarira utambo epasando kujezi. Kunyango ikoko chimanje kuya idzo mwere idzo. Ndinofarira Talky Vibes zvakanyanya. Ndiri munhu anoteerera music yake ndinoiteera chaizvo. So ndiri munhu anowana nguva yekuteerera music from all walks of life. Mulia Zimbabwe iuhlelo another level nthemba liyakwazi ukuthi iDrewmas Media ngeyomuntu wonke eZimbabwe ihlanganisa abantu bonke kungaba ngabesintu kungaba ngabemachechi nthemba liyabe likhangela libona amanye ama-program esiwaphumisa lawana siphumisa abemachechi siphumisa amapostoli siphumisa izinyanga siphumisa izinto ezijiyeneyo size siphumise lezi gure ngoba phela thina asikhethi iDrewmas Media ngeyomuntu wonke. Abantu abaningi bengathi iDrewmas Media ngeyesintu kuphela kabathanda kwamachechi kungenxa yokuthi kwezinye izikhathi singa-approach amanye ama-artists abahlabela i-gospel music abanye bayathi mbambekile omunye akuthi hayi angikwanisi kathesi omunye singamlandela uzasipha la ama-excuses akhe yebo asiyali kodwa si-approach abantu abesintu abaningi babantu abakhululekileyo kakhulu ukuthi kabathathe isikhathi ukuthi sikhulume labo saka elizababona bengakaphumi hayi lingasisoli indaba yokuthi umuntu engxenye abengafuni abantu bayabona ukuthi kumbe ku-platform akwenzi singazi khonapho. Uyakhuluma usisi ukuthi hayi yena phela uyahlabela ulabantu abathandayo abaningi kodwa
uthanda abatshiyeneyo kungaba ngabancane abadala uke wabakhuluma nje ekuqaliseni ukuthi abanye abamfundisileyo even labo Talky Vibes Winky D uyahlanganisa kakhethi njalo nje uhlabela ingoma zakhe ezothando lezesintwini ezesintwini nxa sehlabela phela yabe sethwa nguMangwenya kodwa nxa engale kwezi abantu besincane yabe ethwa nguDiana lingambona lingaze limuzwe ekhuluma ngevoice eliphansi kodwa nxa sehlabela uyamkhohlwa ukuthi nguye yini asisoko maimbotaura imimi kuti muroda kuimba muda kuita mwemi maapapi kuzozvitaura pamberi pevanhu ndodateruzhinji vatarisiroko kuti ramangwana renyu kunyadzi mumhanzi richange rakamira sei tondwari manje ndinoenda kunzothando klasi ndozonzi soko stina mancuve ko tingati mune here zuva ramunoti iri hamumbofe makarikanganwa kubva zvamatanga basa renyu rekuimba? Mazuva iyayo kazhinji mazuva anouya nekurwadziwa mukati muupenyu wangu. Kune vanhu vandakaluza muupenyu vandinobhilivha kuti nhasi vangadai varipo vachiona kwandasvika nekuti pazvakatanga ndo vakange varipo. Wekutanga ndiproducer akatanga kushanda neni kubva zuva rekutanga randainzi ndakupinda mustudio ndichiimba, the late TBA the Playboy kuEben Grooves. Mukomana akashanda neni kusvika zita rapfumbira, asi nhasi hatinaye nekuti akazoita tsaona akashaya kuSouth Africa. Ndinongobhilivha kuti ndiye mumwe wevanhu angadai ari kuenjoya nekudyawo nhaka yezvese zvandashandira nhasi, nekuti pazvakatanga handina kana mari chaiyo yandakabhadhara. Ainge angori munhu anobhilivha in zvandinoita. Ndinasahwira wangu Prince kuda kwashe Musaruru the late akanga ari sahwira wandaifamba naye mumagitari, taiimba tese, taiwadzana, taiswera tese. Unfortunately he passed on, vakashaya necancer. Ndinongoti soro raimurugare sinyoro makarwa kurwa kukuru. Saka mazuva iyayo mazuva ekuti ndikangozvifunga kuti asi handizivi kuti Mwari nemudzimu dzimwe nguva vanotonga sei, vanotitorera maruva akanaka tichisiyirwa vamwe vanhu ekuti kunenge uchazvivira kuti dai ari akatekaira zvakanaka. So mazuva iyayo ndo andingangotaura. Ndino mazuvawo akanaka ekutiwo ndinotaura nezvawo, mazuva ekutiwo dzimwe nguva ndinosarudzwawo kumawadzi, kumabasa ane chekuita nekuremekedzawo zviri pandiri. Mazuva iyayo andinoningirika, andinorespektawo as well as a musician. Hongo muri Zimbabwe mavanzwa Diana Samkange Mangwenya ndo vatinawo zuva ranhasi. Yakwana nguva iya yenyu imimi vanotsigira Drewmas Media uyezve vachitsigira Diana yekuti muchibvunza mibvunzo yamunoda kwavari. Mhuri yeZimbabwe isopela isikhathi lesiyana liyakwazi ukuthi lisikuthi isikhathi esilipa phela ukuthi lizibuzele phela ku-artist wenyu ukuthi kungabe kuhamba njani, kungabe kulesifiso kumbe kulalapho lo mbuzo khona. Yikho phela sithi faka phela imessage egroupini ubuze okufunayo. Phela namhla singathi Diana versus Mangwenya, shuma kakho bakambothirobera kamwe kaMangwenya bozothi kaDiana. Ngombothi pakamangwenya then tozoenda kumibvunzo yevanhu tambonzwa kaMangwenya. Saka totandana Mangwenya naye. Mangwenya anobva ati vakasimuka mhepo ndinomira ndega, udzi ndinomira ndega, vakasimuka onda ndinomira ndega, udzi ndinomira ndega, nekuti ndiri mweya ugere mukati memutumbi. Ini ndiri mweya ugere mukati memutumbi. Chakabata musha wangu idare, chakabata musha wangu idare, chakabata musha wangu idare, chakabata musha wangu idare. Diana anobva ati
nyangwe zvako wandisiya famba zvako zvakanaka iwe neni zvatopera iwe hona ndaikuda asi hona wandiramba ruva remoyo wandaida Shumba inini ndikagona kuimba ndichigara ndiri paanother level every day ndichichinja mavoice. Hongu sekutaura kwataitaka kuti tamuchikamu chiya mubvunzo wokutanga uri kubva muno muZimbabwe kuna vanonzi mother of three. Hanzi mubvunzo vane mibvunzo inokwana kuita mitatu. Hanzi chii chakaita kuti mufarire kuimba musambo wembira? Chakaita kuti ndifarire kuimba musambo wembira chekutanga is respect yandinayo over my culture and tradition. Ndiri munhu anomirira chivanhu, tsika nemagariro. Ndakangokura zviri mandiri. Matare andakakura ndichiziva kuti vanhu tinofanira kugara tiri zvatiri sevanhu veZimbabwe. Ndo chekutanga. Chechipiri was just the love I have for mbira. Ndinofarira mbira, ndinofarira ngoma. Panorira ngoma ndinonyatsinzwa kuti mweya wangu wapa zvinhu zvawo chaizvo. Hamino pamwe pane zvinodana zvinoshedza kuti zvidaro, but ndo zvinhu zvandoziya zviviri. Uyewo masawira nemandinofambawo vanhu vanofarirawo zvinhu zvakaita saizvozvo. Saka ndo zvandingangoti pamwe maanza amother of three sawira wangu wabvunza. Vaendera mberi vachiti mazwano muri kuita nezvei? Mune rimwe basa here zvakare ramunoita kunze kwekuimba? Ini besides zvekuimba tataura nyaya yemaherbs yemishonga yechivanhu uye nyaya yekurima. Ini ndiri murimi, kana ndisiri kuita zvekumagitari tinenge tiri kuminda tichirima. Ndo zvinhu zvandingangoti zvandinowanzokoshesa panguva ino kana ndisiri kuita zvekuimba. Hanzi pane video yamakatorwa muri kumvura. Mune shavi remanjuzu here or just video shooting? Yo manjuzu yenyu anetsa manjuzu aya. Zvakuita sokuti njuzu dzawanda kudarika mvura yacho hatichadzwisisa. Ini munhu anoteedza tsika dzechikaranga pachikaranga. Zvamunoti manjuzu izvo isa pachikaranga chakadzika chaizvo hatiwanzozviteedzera nekuti tinoti masawira evaridzi vemunhu. Saka handingadi kuti ndinzi ndiri munhu anoremekedza sawira. Ivo varidzi vematare varipo, handizivi kana ndada kupindurai zvakanaka. Hongu manjuzu aiwa tinowadzana navo mukufamba umu sekutaura kwavanoita, asi nangu haisi tsika yandinowanzoda kubva ndatunidza kana kunyatsoti ndoe ngaiende mberi, handidi kuitunidza saizvozvo. Mubvunzo watinawo pari zvino wabva kunyika yeBotswana kuna Man'we. Mune ukama? Ukama uripo. Hanzi kubva paakatanga kuimba kusvika nhasi ava nemaalbum mangani, ipapo ndofunga papindurwa. Uye ndeapi matambudziko anosangana nawo mubasa rake rekuimba? Isusu tanga tati matambudziko semudzimai, saka uyu arida kuziva matambudziko in general. Dambudziko hombe randingati ndasangana naro pabasa rangu rekuimba inyaya yekuti hakuna basa risingade kuiswa mari kuti riunze mari. Pamwe pacho tiri kushaya masponsors anomira pachokwadi vanobhilivha in talent yaunenge uinayo kuti inoenda mberi. Saka pamwe pacho tinenge tisina mari dzinokwana sevaimbi kuti tiite mabasa atinofanira kunge tichiita. Tine masituations ekuti tiri kutadza dzimwe nguva kuwana makwati chaiwo. Kana chiti makwati ndokureva mari, sorry ndinozombodzamisa mitauro yacho. Tiri kushaya mari dzimwe nguva yekushuta mavideos chaiwo kunzvimbo dzatinofanira kunge tichienda chaidzo. Tinopedzisira tangoshuta tonzi mira pamudhuri apo tingokushuta. Zvazvinoreva ndezvekuti song yakushaya meaning nekuti haina kushutirwa video panzvimbo yataifanira kuenda chaiyo.
So nyaya yemafinances, nyaya yesponsorship, vamwe vari kuzviwana nekuti dzimwe nguva mikurumbira yavo yakaenda kare. Saka tikungoshuwirawo kuti kana painewo vanofarira zvemumanzi yaMangwenya, vanofarira zvekuti basa raDiana Samkange riende mberi, vanokwanisawo muhomwe dzavo. Aiwa, ndiri pano semuimbi, handisi kuteera mari, asi ndiri kuteera chinozouya after tabatsirana pakuyambidzana pabasa. Mumwe mubvunzo wabva muno muZimbabwe kuna chairman. Hanzi ichokwadi here kuti munosvikirwa? Ndofunga mapindura kuti hamusvikirwa, munosvika. Ndinobhiliva kuti chinotungamira isimba raMwari. Vanhu tinoteura kuna Mwari nemitoo yakasiyana siyana. Ini ndinomira nechikaranga nechivanhu, ndo nzira yangu yekuteura kuti ndiende kuna Mwari. So kusvikirwa, I think it's not a very broad thing to say. Nekuti pamwe pacho kuna vamwe vanotosvikirwa asi vari kuchechi, ndo kwamunoti kuya vanenge vakumanifesta vanenge vakudi. So ina handisvikirwa, asi ndinotungamidza simba raMwari kuti vanhu vanondiona ngavaone ukuru hwaMwari, ngavaone ukuru hwaMwari kuburikidza nedzinza randakabva. Kuti mwana wekwaSamkange uyo anoimba chaizvo, ndoziva kuti aiwa kadzinza rangu ratumidzwa, magushungu arumbidzwa kakwandakabva. Mashoko makukutu. Uyu ari kubvunza anonzi Agrippa ari kunyika yeSouth Africa. Hanzi mubvunzo wangu unoti sisi vane mudzimu here oro type yemusic iyo ndo yavakada vanombobudawo kunze kwenyika here kunoridza sekuno kuSouth Africa? Kunze kwenyika tinobuda chaizvo. Nyika dzandakanyanyobuda ndichienda kuna naUK, Scotland, ndokwandakanyanyoshandanda. Ndinoshuvirawo zvekare kuuya kuSouth Africa nekuti pari zvino vazhinji vari kunditsvaga vari kubva kuSouth Africa. Dai zvaibvira mapromota ekuSouth Africa vakonsidewo, nekuti manumbers evanhu vari kubvunza vari kukumbira kuti nditsikewo munzvimbo yeSouth Africa ati wandisei. Saka ndinoridzora zvekare dare kumapromota ekuSouth Africa kuti aiwa kandiri pano handi ndinoshanda. Mubvunzo wabva kunzvimbo yeNyanga muno muZimbabwe kuna anonzi Bothwell Mlambo. Hanzi what happened to 2BG yakabva yaparara pamakaijoina here? Alright, 2BG igroup rakambozororawo nekuda kwezvaiitika panguva yomunyika. Chekutanga Urban Grooves yakaita sokuti yakambodzikira kurira kwayo, yakabva yatodzikira zveshuwa yatopera. Zvakange zvisinei nekuti pandakajoina, nekuti inini tikada kutarisa nyaya yacho 2BG yakange iri made up of 2 boys and a girl. Pandakajoina ini ndatozosara ndichisimudza mureza wemagitari. Vamwe vangu it's unfortunate vakange vaine mhuri dzekuchengeta, sezvo vakange vari vanhu vechirume. They had to go outside the country kunosika for greener pastures. So nyaya yedistance ndo nyaya hombe yakaita kuti gurupu rimbozoora. Harina kuparara, asi vanhu vakamboita zveupenyu hwavo. Kana Mwari atibvumira tichadzokera nazvekare tichitanga mumasongs sechikwata. Mumwe mubvunzo wabvunza Bothwell ndo nhau yekusvikirwa iyi. Hanzi munosvikirwa here kana kuti iskirire basa? Ndofunga maneta nekupindura nai? Vanenge vachida kuziva. Hanzi music yenyu munoigadzira sei? Munorotswa here, kusvikirwa here kana kuti zvinongouyawo? Kusvikirwa yatonga nai. Music inobva kuna Mwari. Nekuti isusu tiri mavessels, handi muri kunzwa nakutaura paya. Mwari ndiye anopa vanhu mashoko o malyrics, nekuti kuimba chinhu chinoteererwa nevanhu mamillions. Hakusi kugona kwangu, hakusi kungwara kwangu. Mumwe munhu anogona kuimba pazvikashaya kana vaviri vanoteerera. Asi tarisai muone apa mataura kuti uyu ari kuBotswana, uyu ari kwakati, uyu ari kwakati, zvichireva kuti pasi rese rinocheukawo kana ndichinge ndashaura. Saka isimba raMwari ndogara ndichitaura kuti hazvinei nekuti uri munhu wechivanhu kana kuti uri muKristu kana kuti uri chigure kana kuti uri chii. Mwari ndiye anoti iwewe nepauri papo musociety ndakupa chipo chekuimba chauya kuburikidza nedzinza rawakabva. Chienda unoimbira vanhu. Kana vanhu vaimbirwa
vanhu vosimudzirwa mumweya, vanhu votendeuka kana paine vanotendeuka, vanhu vosiya mabasa akaipa kana paine vanoita mabasa akaipa, nekuti unenge waimba meseji dzinenge dzabva kunani kune muridzi wechipo. Mubvunzo wokupedzisira unobva kuna Andrew Neshamba weDrewmas Media. Unoti ndekapi kambo kakaimbwa nemuimbi wemuZimbabwe kamunoti mukakanzwa munoti what a song? Dzakawanda asi muchemberi mbuya Stella chiwe chavanobva vati pasi paite rima mondoro, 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 pasi paite rima mondoro. Ndipo chitika muri kututorera here kako munoda dzizigara ndataura wani munoda aiwa dziva hadziperi tichiteerera ongo tuko akabva wezvenziva hadziperi tuko akaimba akati moto moto kana bvunze chairo andimapanza tichiteerera zvinhu hadzi dzinonzwa hadziri ndichangamire ndizvozvo achembere mimika munochaire nzira, mimika munosunge mutya, mimika munokomborera ndati zviende mberi. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, anga ari mafaro edu kunge tichitandara nemi muzuva ranhasi. Manzwa ose kumnandi mhuri yeZimbabwe. Hayi ndithabile, ndithemba abaningi lizwile phela ingoma zakhona ade bengamazi like lakhumbula phela. Ndithemba abanye phela nxa sowuhlatshelwe zesintu abanye lihleli ithi hayi kalisakhangele, kodwa liyakwazi ukuthi ngemva le uhlabela njani, uyahlanganisa, uhlabele ezothando eziningi zakhona enguDiana, aphinde njalo ahlabele engumangwenya phela nxa senza okwesintu. Sizwa abantu abaningi bebuza ukuthi kanti uyafikelwa yini ngoba phela sehlabela izinto zesintu, ngoba phela ama-videos akhe nxa emashuta laphayana yabe senza isintu sibile. Wathi hayi phela nxa umuntu mina uthando namhlanje ngayoshuta ividiyo ngithakatha ngishute kumbe ngibulala isikhu ukuthi sengimubulali, kodwa phela yena ukukhonza kwakhe ukhonza esesintwini. Mhuri yeZimbabwe vakawanda vari kuuya kuinbox kwangu vachiti tiri kuda baba chamu Kariko Galena Jakati. Ndamboedza kuvabata. Vari kuitawo futi iyaiye ndetaure vari kutsvedza semuramba. Handifunga basa rakavawandira asi ndinovimba ngo hamazvira ndovaita ka ndovaziva vari munhu asingadaro. Saka rege tingovaudza panapa kuti muri kudiwa, muri kudiwa vakatozouya vega nekuti isusu hatisiri mafans avo vanenge vachivada. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mangwenya vataura kuti mimi pamunopedza chirongwa ndinopedza ndiri mangwenya. Hewo mukana tokudairai zvinhu. Varipedza vari Diana naMangwenya pamwe chete. Utopedza alright. Aiwa tirege tizvikuda soko. Muno alright muchaimba saDiana soko dai. Pamunoimba saMangwenya ndodai. Imba modai. Ratoni matarika machena. Diana anobva aimba kamboka dzawanda kana. Alright, Diana anobva auya nechikwata chake chaimba nacho che2BG. Obva ati ndiwe wandinoda dia ona ndaperera asi mudiwa usandishore kukuda aizi mosha yangu.
Chumbani. Andira kunzwa kudaira. Shumba. Andira kunzwa kudaira. Shumba ndikadaira vanhu Chandekuna Mangwenya. Because kanobata so. Handekuna Mangwenya ndozati even soko muchadaira. Alright. Mangwenya vanobva vati mudzimu unoera tachema runyararo. Ndati mudzimu unoera tachema rugare. Muntu dzotodaira chitichi. Tochema runyararo. Tachema rugare. Tochema runyararo. Tachema runyara. Tochema mudzimu unoera tachema rugare. Tochema runyararo. Aiwa machena. Rinotendwa. Ngasakani mune zvimwe zvirongwa chakachiri chirongwa Another Level. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga